Hello guys. Oh my life. That's the Brenda. Wants to join the video. What happened there? Now Brenda, put down the energy there. That's Brenda Tarona. Brenda Lamini, Sharon, Clementine, Stan, Mamul. Masimba, Stacey, should say, Netaika Jengo, Adana Munga, Lazarus Chiparit. Yes, Lazarus. Or the second cup and airway Lazarus. Tinevin Bechera, or the same Nomita Timba, Ruth, Makore. The sort of thing that we are. And that's the Zuribo Bano, we are no one is. Nasi zuri pano ya ipano. Esme visi sasha. Patience dotu. Maska na ya ipano midwe. Pane zuri pano ya datu muone. Tadati ndiku uzire imu munu. Pana pari piko munu. Gati mune. Tine surprise yenyu guys. Tine surprise yenyu. Itai mchiwanda, itai mchikunza puya. Tine surprise. Teza ene vanurume. Teza ene vanurume. Vose wa ipano. Teza ene vanurume. Wa ipano. Tine surprise ya datu waone nasi. And I said, but it's very right in Varasha Sarakumpa. I said, I'm going to go to Zimbabwe, guys. Looking up to Zimbabwe again. And I'm going to Sim. Semun, I'll come back to you. I wonder why I'm not sure I am a daddy. I got half a year to worry. That's it. I think I to me, Regine's showing the house on a bus in the Kanakundeg. She can shut up about what and those Enchikuzai could eat. The guy I'm going to say, Kutaka Enchikuzai. The guy I'm going to pinned by the family bus.
Saka tikusvika pamusana kuti ah oh, sisimeli ha ndafara vedu wei aiwa vane kumusha muri kushanda aiwa zvinonakidza sikana tikakuonai muchiita zvamuri kuita kudai so zvinonakidza big up to you mudzimadzimai ese muri kuita hanzi kukwira mauche vachishaina muharani ndiudzewo zvako Clementine iwe saka ndatirega ndifambe nemauche angu akabiwa kaenda ndatora mauche ndikakwira kumba kwangu saka ndafara aiwa akadzari kushanda zvinonakidza izvi kai zvandaikudza kuti instead yekuti you invest in zvisina basa ka invest in doing something chinokupa mukadzi arapo ka ane chitakeaway chakanaka handiti chinhu chake chakanaka chikonzena chake ane chikonzena chake chakanaka guys ende pari smart tatizosapota kondakta uyai pano munhu anoda kuti muone ndeuyoyo mirai kondakta mungogona ngovaone nyi mungova murisai vanhu tichikufamba nemi vaudze tichikufamba nevava iya ndivatikufamba navo ava zvava 715 navanhu vavakutari 700 vari kuona avarapa inga vari kukomenda one uya kuno zve kana wapedza imwe ndapedza zvako tikukuda pano pedza zvinhu zvako uye pano wapedza uya garapa garapa guys mirai ndine surprise andoda kutaridzai ndine surprise andoda kutaridzai guys ndine surprise andoda kutaridzai pano tada mamuziva here uyu zvenyika makonese former soccer star of Zimbabwe zvenyika makonese mamuona here mamuona here zvenyika makonese but zvenyika makonese mira ndivokuinterview ambijana aiwa zvenyika uya pano naiwe wadzoka mhani ndokutengera doro imboya pandimbowa kuti waka from soccer player to winji zvakafamba zvenyika upedza uye pano iwe nai tikutaura kani mabhururu edu ari panapa naibami hatisi pana takatizadza mabhazi enyamoti manganapa titagara hedu pano zvandaikudzai kuti zvandaikudzai kuti mukasaripata zvakanaka ndikakupisai apa ndobhazi enyu hakuna anouya kokwirao moita zero saka pa vanotitengerawo chikafu mbrodi naika tiwirirane pave zvakanaka hanzi I don't know you hanzi kondakta muri sei muri kumhoroso apa ndiona anele moyo euri seiwe guys mirai ndibate hanzi yellow kondakta kondakta vanotora trofi panapa kondakta matopinda bhisi right tiri pabhazi rina ndakakudzai kuti fambai nebhazi iri handakudzai kuti kana muchienda kuna nagweru kadoma mabhulawayo fambai nemuzanzi iri showing you the bus right now iri ndakariposta guys ndakaposta bhazi iri muzanzi mukariona handiti iri ndo ratiri muna muzanzi express ndo kondakta vedu ava mirai ndigokudzirai drive mirai ndigokudzirai drive mirai ndigokudzirai mirai ndigokudzirai driver ari kupiko bhebhe asvike pano icho chiri piko bhebhe icho chinedze chive pano drive hanzi kondakta ndavafarira kondakta kwai maka mune ring here pane vakufarira yavo right hanzi mari muzanzi guys mukandibata ndokupai flyer mukauya kuwatsa kune vari roda kuenda kuzimbabwe vese kumba ndibatei ndikupei mofamba zvakanaka antika mofamba zviri bhoo zvekuti antika vanofamba nemi zvakanaka saka tiri kuda zvenyika makonese guys tida kunyatsohwisisa kuti from a soccer star kuzim guys to a winti what really happened hanomaona saka ndoda kutoti nditomutengera doro rake rekuti anofamba achimwa nokuti uri kufamba achinodha mabhegi avanhu nemasaga ndiye waloda mauche edu ndiye waloda zvinhu zvedu zvose ndiye waloda zvese nemuzuri kumba herewe ndiye waloda zvinhu zvedu saka taakuchida interview netichinzwa kuti zvakafamba sei kuti asvike paasvika nhasi anditika kubva kwanga ari nokuti idzi ndo dzakaita mukurumbira ndo vanhu vakaita mukurumbira chaiko chaiko panyaya dzebhora vachitamba bhora zvekutamba bhora zviya zviya saka iko zvino asi chandoziva hangu one pana zvenyika makonese chimwe chakanyanya kumuparadza vakadzi asi uchauya achikudza asi ndoziva ishuwa chiiko kondakta ishuwa vakadzi vari involved asi ndoda kuti muzvirwire from the horses saka ndakutengera six pack yake ngauye pano paita yei
vanhu vanonyatsa kuva vanhurume ndovanonyanya kumuziva vanhurume nokuti ndovanonyanya kufarira zvebhora saka ndoda kuti kuite hanzi everyday mazuva ano everyday mamoyo chirandu ndizvozvo I think so because izvozvi nhasi anenge anotori 3 anenge 3 mabhazi ari kuenda emuzanzi i3 rimwe ranenge rasunga raenda iri ndoredu kune rimwe riri kuteera kuuya andimaona saka toda kuti ite lesson kune vamwe vafana vari kukura muindastry anti pane vafana vari kukura muindastry uya kuno zvenyika kune vari kukura muindastry vafana vari kutamba bhora kune maartists anoimba andika vari asi zvinhu zvokuti paakataura anogona kubata anogona kubata 1 2 3 chii chakaitika asvike paasvika apa nhasi saka mirai ndimutore auye kuno igai ndindeke mirai ndindeke kumunin'ina wangu waendepizve wotogawo nomurume watinda nakondakta kumunin'ina wangu waende nakondakta iwoyu kuti kuwaendepizve hachandioneki waendavo nakondakta musikana uyu kuwaendepi kuda waenda kotorekwa drink mirai ndindeke hona yava varapa kaitawo ava vari kutamba vaisamberi pedaro hanzi ndikuya ndanda kushiya kuti waindepizvi orit hanzi stiers ndikuuya nestiers tiri pano garipinenepapa andenesiva hapane pekupinda napo stiers uya nayo takatopakwa pano ndopatatopakwa ndopatigere zvedu regai timboenda kuna zvenyika makonesi regai tiende kuna zvehangu newe zveisati iwo uri celebrity hatingakufambiri tichikutsvaka kudai tokutouya tigare ukwe haa shamwari tinoda kuti taure vanhu vari kufarira vanhu vari kutitakufolowa uri celebrity kaiwe aiwa uri celebrity zvezvo inoda kutengera ndiro racho atiitakaiti kugara tigara apa uri munhu wedu iwe uyu munhu wavanhu uyu ndinaye pano zveuyu ndinaye pano zveuyu zvenyika zveuyu makonesi mamuona ka hanzi I used to see him as a former Arsenal player exactly but zve aiwaka iwe pakatikakuzvika pauda kutiza ii tikakuda tisvike pakanoda kutiza ukuditizaimbomira asizvei chii chakaitika shamwari kuti nematambiro awaita bhora uchimanya mugraundi muya wakadonhapapi aiwa usaawakarega ungasati wakura iwewoona pane vana vari apapa pane vafana vari apapa andika vari kuda kutoziva kuti vagadzisina mistakes avakaita andii chii chakaitika mamistakes andoziva ngu pauri vainetsa vakadzi ndo hazveuya ma uya zveuya kandotenga doro uya uya kani saka ndokumirira orit munhu wacho regai nditeverere uda kuti tikakusvikapa haadi kupahwa haasi kuda kupahwa ikatimbe nhande kuna dhiraivha todzoka haadi kupahwa ipapa paunotiza toda kuti aite open atiudze vanhu vadzidze handiti kuti chii chakaitika haadi vakadzi zve dhiraivha vamogera pa tofamba nevakaguta kudhara vakaguta kare ava ndo dhiraivha veda rip horauya morosaivanhu ndo vatirikufamba navava imi ngo morosaivanhu ava very good team irori guys kana mvese vari kuti muri kukwira muri kuyama kana muri kudi moya maflyer ndiri kupai munotenga vanhu ava ndimadhara
Sabina, that's not the position. I want to go to Ziba. We're not going to talk focus. Yeah, let's go. Hey, in Jacoma. Saka, guys, the Drukulotwa, when I Kurkulotwa. Ha, pass the reserve. Pass the reserve, guys. Kurkulotwa. In the first time, we have a picture. It is the Mirawia, it's in my passive. It is my passive. In the first time, young guys, between the Shikachi and Timboya, open papitory and passive. As far as I have a member with the Shukuki, what you are. Kutre foto ba mani wachinda wova inda kubas. Aba kaguta o watu kamba na o. Wita kui. Hey George, asite chida kuwa o shenai. Ano mbosorora waka ni sasita rani supan. Ano mbosorora sasita rani su. But akazo kura ke e but anga tore gaudar. Akazokura but anga to see out there. So I'm going to let it out to you. Shaka from my secretary to a man. I'm going to go to the singer to go. I think we're going. Matia Chaka said, I'm going to go with the image. Get to get it to look at us. Get in on a kiss of woman. Get her in on a kiss of anyway. Get in on a kiss of scan. My way. And the good driver named Muniri. Ah, you want to make a shy one. Muti banga shaiwa. Banu banga shaiwa. Aiwa. Ansa kwa kati mushi. Aiwa. Farai. Baka asi makata tinga tiba shit. Atinga tiba kati vari shit guys. Asi kutino chaurati imimi varume ne miwon. Dimi muno tena. Dimi muno ndakuno vakadzi. Mono nyenga vakadzi ndichi muenda kune vakadzi muti kune vakadzi ndokuda handi munenge mune mara handitika muchi driver masimota akanaka pangu yachona muchinyenga muchi promise 7 and 8 saka vakadzi vari kungwafangwafa vakadzi vari kungwafangwafa handi maona vakadzi vari kungwafangwafa handi mazviona saka vakadzi vanobvuma kuzi vari kungwafangwafawo handi kana vabvuma kudaro then mozovashora here. My washing, I saw that in Truku Faramba, my washing. I'm traveling. Sakana, that was the Bogazragaz. But guys, Jenica Munonga should darn in, Jenica Munonga should darn, Jenica a free spirit. Jenica, I didn't know Kucha wants a one to eat up to the Munuanga should darn. And this is Jenica Nikuda Pana Pandaya, and I know not Ian to refree quantities of darn. Jenica Munuan Kuba, Dinamakore, which is a Jenica Kubachi Kutamba, Bora, Kubachi Tamba, Brakubaku, Zimbabwe. And one actually push up ban. Saka Moon wanted to go to one Zagana to deep because Moon wants to go down. And the Moon Bass and Church to Lando Chinongo, Chinongo Borach, Darica Chind, Katongo Shaira. And the Sati, oh, it's number Tenga Christine's Sakango Shigarin, and the Katamuno Damar. Eh, Vakasu Damar, you see. Imagine about Rumum no ocean. Immigrant no ocean, and Mudo and Kiri, Sakasa Domari. Eh. Indi makajaidza vakadzi mutito ndokumuchiwa pamari saka mungava shorika vakadza uya Melinda uya uya manya uye pano anzi mafunge bisi simeli tafunga ku Zimbabwe kumusha ndoka tikuinda izvo kumusha ku Zimbabwe ndoka tikuenda ndipane mapasi esewena inda kepo nende yebwena ku Zimbabwe inda kepo itaya itaya ende saka harina kwa iwe yes, if it be, oh, Marino Diwa, you were Scanamatrida, Maratinga, Tunga Tiko, Marati, you could have Bamba, one wish to enter. Yes, who last battle? Last battle. Okay, Marie. Can you when I was okay? Who's okay? Who's only okay? Udula for busman. Udula guy. Okay. Pomora. Pomora, go guy. Yellow for Utlaitan. For Utlaitan. Hey. Wait till it's waited, man. Okay. What is
Right. Rega anadzoka anouya zve anouya zve anouya mira ya zve here mira anadzoka chira kudongorera kuti asi kuisa zviri kumbofamba sandidzoka chiti zviri kumbofamba sei apa mirai anzi magumbo mabhazi aya ndiona sekuti vanhu vangachajwa kuma 1.8 zvakadanzi vanobhadhira kuma 1.5 zvese 1.6 zvese bhazi 1.6 bhazi 1.6 zvese Alright, hanzi my ex-bus vanhu vanga ndichoka playa kunikiri Alright, izvo zvekuti zvinhu zvanga zvaoma zvinohwisika but zvenyika nga kutambira muno muSA zvenyika nga kutambira muSA aitambira vana chiefs aitambira Orlando chiefs muno muSA uyo zveuyo zvenyika uyo zveuyo aitambira muno kuchiku pirates chiefs pirates are many one of the two saka kanga asingasaende kubhora zvezvekuti vakapuwa mari yavo ombopota chidhakwa chididi zvandoziva inini asingasaindisindi oinda anenge ari kwaanenge ari kumafaro kuorega kuenda kucamping ndichichi mwana ari raiti ndakaenda kuningirikiri nezuro ndakaenda kupolice station zero makuseni ndaenda kupolice station zero makuseni ndobva mai vachona vadedzwa ndobva vadedzwa ndobva vauya vabvunza kuti zvichi chiri kuitika zviri kunoita haina mbotogwa zve that serious though nyaya yacho mbva vatsanangura Hello. Ukudla. Ekuva amshu. Ipapa. Madasa zvairo zvairo. Ipapa ritsa asazo ipapa vatengesa. Buza kona lapha ipo. Alipo. Alimona. No batainda taenda kupotsa nebawo kunza kuti what's going on chichi vari kuisa consent kuti mwana kanzi no mwana anoda kugara ikoko vana vama friends saka anoda kugara ikoko right now I'm going through a lot saka eh ndindo andoda kuti ndakati mwana anokwanisa kuenda ikoko zvikanzi are you aware kuti these people are from Zimko kana vakaenda nemwana zvikanzi no I've seen kuti there are good people who can never because mwana paise paiuya the way anotaura nayo so even pandasangana namai vacho nezuro hadzina mbona anything chakaipa saka I give them because then kanzi vauya police and vari kudawo kuti vari kuda zveshuri tengo in case akabvunza kuti vakanzi kana mwana akabuda pagate akasangana nemotikari akarohwa nemotikari hauzoiti problem here kuti mwana afa makuzonetsana mangwana kanzi no hatitarisire izvi zvakadaro hatinambofunga zvikapetwa kwadaro but handingatarisiri zvii negative zvakadaro and inongoza kuti mwana wangu anenge ari safe kwavari since I'm going through a lot vangotanzi I'm going through a lot that's what she said havana datara zvakwana but ndakazovasiya vari mutuma center vari mutuma center vane mukadzi womutuma center ini ndichibuda saka minoti nyaya ichi yakazopera sei andimaona right saka zvadaro mva tikanzi afidavit kwatogwa afidavit riyari yamva ranyorwa vakasaina iwe macho kuti afidavit racho ndobva ndapiwa rangu kopi ndobva vapiwa ravo kopi ndobva kwapiwa ravo kopi vakaita rimwe kopi rakasara nemukadzi wokutuma wacho kutransituma center services wata mupolisi imomo kune department rezvetuma watozata mini saka ndobva ndo patakangosvika saka mwana ndinaye guys mwana ndinaye mwana wangu ndinaye chakutoti mama chasara kumba ya vo vakatokune zino vakatokumbira mai vacho vanzi pane munhu vaishanda naye here ari kuchata saka kana zvichiita ndoda kuti vana kerina uyu vaende kumuchata like kana muchida nemdokupekadzingati ha ina handikwanzoita zvemawedding ayo but vana kana vachida kuenda tinogona kuvadropa pane muchato wachona wodi vodzoka since mapiwa invitation hapana chakashata saka ndozviipo yescan muri right here manager here modzingwa ndidzi ashe anza odzi sei ane eight saka anzi vona kati nyaya ndeyekunyepa handizivi hangu but ini ani makanzwa vachitaura hama dzake ani makanzwa vachiti hama dzake dzichitaura mai vake ndovaichitaura nemunin'ina wavakafona panouya angari gesi akandifoneraini saka naye yanga irekunyepa handizozivi I don't know kana ivhoni yanga riye kunyepa makavanzwa handiasi ndakatai ndakataura nyaya handi makavaona manini vacho vachaitaura ndimbuya manini vachiuya vachitaura vachitotaura namai vake ivhoni saka maybe there's more to the story than what I don't know but makavanzwa imi handi vakaiva vakatsanangura voga ndichibvunza mubvunzo vatitsanangura vakatosenda maaudio maivepo handiti
Luggage mundo iri kuurayiwa manje. Luggage ndo iri kupondwa. Vanhu vari kupondwa respect soka luggage. Aha. Luggage. Vanhu vakachibatira ma 4.5 5000 3.5. Apa luggage vari kudla shem. Apa luggage sana uri kuenda Zimbabwe wogadzisiwa kuti luggage pari kudla. Pari kudliwa pa luggage. Tine mumwe conductor atina tina conductor makadiko mukati mwe mutangoda makonductor obhubhu atatinawo nhasi saka umoyo conductor uyu vava kuti regerera paramba takuda kupinda isi aiwa takuda kupinda ngavakandeka zvinhu mukati mwe vhare trailer tichinda nai manani 8 aiwa polisi yakuzviziva ndichine affidavit apo ndakapewa affidavit form polisi yakuzviziva ivo vakasarawo neaffidavit form mukadzatinashe ndakwira muzanzi ndiri muna muzanzi ndendakarinda luggage yangu ndezvinhu zvangu zvandakarinda mutroli imo mutrailer nezvinhu zvakawandisa zviri mutrailer mu zvandakatorinda saka ndatoona kuti nechristmas iyi zvinhu zviri easy kubiwa zvikabiwa farai mabhazi ese ndo price yavari kurova iyoyo farai bogo mabhazi ese ndo price yavari kurova inga wakaona kusara nesochibhadharira mai vavaya mari vachienda kuzimbabwe pataxi 1 mai munashe takabhadhira futi 1.6 muchiona 1 pakombi takabhadhira futi 1.6 1 palive apa muchiona takatoudzwa kunzi 1.6 tikavabhadharira tikavakwidza aiwa mukadzi wekubhikita mai munashe vakasvika kumba chaiko chaiko vakatinisendera meseji vakasvika vave kumba exactly edi mabhazi aiti mari nevanhu guys anoita mari neluggage saka vanhu havasi kuinda kuzimbabwe vakawanda saka luggage vari kutumira luggage iyoyo ndo pane marecoveries avo vanodya ipapo vanodya ipapo thank you Brenda iri harisi reharare iri iri nderegweru iri harisi reharare iri nderegweru straight reharare ndefunga riri ah ira rina bhazi rinoenda kuHarare vari kuenda kuHarare endai namandaza ibhudhaka endai namandaza kuenda kuHarare endai namandaza kuenda kuHarare endai namandaza kuenda kuHarare zvauri kundongorereko vari kuenda kuHarare endai namandaza yes mai munashe vakasvika zvakanaka hanzizifambepo aiwa guys tofamba tose rosvika kushavani anti roenda nekushavani roenda nekushavani roenda nekushavani madhairis muri kwese kwese all over dhairi ririko kwese kwese dhairis riri ti guys hapana kwarisiri parengi panhingikira apa panzi paipa mabhazi apa powerhouse kungopinda kudai parengi ningoka ndandakapfeka kepesi kandaisiya mukatumu nenhingirikiri nemasiki kudai kungotaura kudai mai we tawa voisi sisime ndirikaisaka voisi rangu itredmakika voisi rangu itredmak rinotozikama zvekudaro sisimailisime nevanoloda mabhazi nevanodhiraivha mabhazi nevano kurengi kwanga kusingasatofambiki zvakanaka nekuti andafara tiri mukati mevanhu imomo muvanhu imomo ndo matiri mukati mevamwe imomo ya hanzi komeseji yangu ndeyei ed hanzi ndiyanaitirwa nezvagara nemi asi ndamubvunza sari yake unoziva sali anonzi sali anonzi sali anonzi sali mudhairis guys chokuda tose intercape handizivi kuti kuindepi handizivi local hanzi intercape ilocal intercape hanzi ilocal mudhairi uyu anonzi sali bemilka tasangana mubhazi imomomo tangopiwa siti rimwe chete saka mungogarisa navo tikangotanga kungotaudzana azongazobvunza azoita furi kubvunza tataura anga achinyara kubvunza anga achingonditasa chibirira chingobirira birira ine vafana vakarohwa hanzi Harare kunedzeuta bhoro sunganato okay aiwa tizivi taziva mandasa mandasa rinofamba zvakanaka nevanhu ende gemu rose rinorohwa namandasa gemu rose rinorohwa namandasa
Yes, Shadrach. Yes. Shadrach, eh. Eh. Alright, Evelyn, saka guys, varku gweru. Antika, varku gweru, nisara day, please. Chinenge chakachaya. Answera salindo wadzo kando kutora. Alright. Umurore. Eh. Saka, kwanengi varku gweru, madari zarku gweru. Antika Saturday, chinenge chakachaya, please. Come and support you. Come and support your own work. Come on, support your own. Come and support your own. Don't use it. Charity work, but support you. You don't either. So, if you go and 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 go Saka tinga wani machese munu wese. Tanga tuku tishango toga machese. Eva nwedu watuku doni pama donations. Nukuti waka remara vamba wako nukuzo mnira. Anditi. Anumona. Raka tidi. Raka. Love you Josie. Anumona. Saka. Chaka ngo. Panike paripa open space. Anumurukona. Saka takona tinoneza. Titi. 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 Saka. Avani kwa gara pass. Asi mimi mkatu zao kutima diaries. Ndiri mdiaries mele nendiripo. Toku toka machese. Che ya nitika. Toku tila machese. Nyarai unoyaku WhatsApp. Unoyaku WhatsApp. 1.6. Yes, enda ona. Yes, yes, enga chipatila vano. 1.6. Oh, memories mangu. Anzi zinga hako sali wapambani mna ndoshu ila kuona. Jondu wala. Ukona tindina sali. Ukona tindina sali ka. Saka zvichira kuti next time tikusangana chakare. Tichasangana chese guys, guys, but guys, imi munongo zvitsa. Inini guys handisi munhu wekuti anzi kuti ndoda kushuvira zvakadai zvakare. Ini kana ndiri free kana mukango ididini, mondedza ndouya. Ndouya ini guys. Ini ndotouya hanimaona. Ini handisi celebrity, anoziva ndiri munhu wevanhu. Ini I'm not a celebrity. I'm a person's I'm a people's person. And I am a people's person. Ndiri munhu wevanhu. Saka tino imomo muno machimo asha imomo machino pisa imomo ndo mando ndiri imomo ndo mande ndiri mo asha imomo anmona ndo mande ndiri mo asha imomo right saka avari kundibvunza kuti hanzi simeli vandi vakatenga mafuta vamakaposta here handina munhu anaendera nemafuta ke kuZimbabwe mafuta munhu wese ane mafuta ake anga changa kushipiwa I shipped everything yesterday I made sure kuti everything is shipped. Warukundi vunza kuseri kuti maka mafuta mafuta maka di. I shipped your stuff mese. Apana wantine chikwere tishake. Chikwere tishani na chondechewa na waruku Zimbabwe. Ndoba data kurira boxi raore mafuta. Ndoba nzi mafuta. Waruku diaspora. Waruku pikupi. Nduko na mamizu waruku pinda badenga. Mafuta enyu wakata uya dondu wari. Samchida matriki naba nilo kutumira ya majima inda baba naba. Mafuta enyu esenda katumira. Antina mafuta emu na waruku diaspora. Antina osofa. Dine mafuta ewa na waruku Zimbabwe. Do mafuta anti now. Saka yes, mafuta ndaka tsunira. Nega. Hanzo kana namu. Asi munenzwa inonetsa. Kumusikana uya zvanga ino team market ile basa rake rekwa munenzwa. Iro riri kuto ikwara asi wakafamba na munenzwa here. Amen. Pane umwe mudiaries ari pana apa guys. Asi anoshanda kuma basa kwa munenzwa. Mwana uyu ationa akangotevera takaisa chingozvitaurira nyaya yedu nemunikino wangu azongokontribhuta wakati sisimeli tabva tazoseka tikafara hedu tafara paya akati tazidia kwewewe tika bhazi redu timaketerewo bhazi tikati hatitauri bhizinesi tichidaro tinouya kuseri tonyatsotaura zvakanaka nyaya dzebhazi tofamba zvakanaka zvino mukatanga kunyora makomenti akadaro guys tichida kufambisa bhazi remwana kuti rizadzewo vanhu rinje munoita zvichazoite here asika Right, chimo chinchana dzidza guys panapa. Mengu musimuno piwa mengu. Woo! Fadzai ite mi mengu nai mai we tino wamudumbukani. Tino we ndumudumbu ne mengu tiriko mai we kani. Yo we. Ne mashuku. Mai we kani. Ai we kani tino fara. Apana mira mushe. Saka inzwai guys. Chimo chinchana dzidza panapa nhasi. Aikwani luggage adi. Luggage aikwani. Yakawandisa luggage panapa yakawandisa. Asi tichita kugara pano amen. Chanda dziza guys muzvara nhasi pano ndechekudai kana ukashika pana apa uchinda ku Zimbabwe wana vagare pasiti redu ayo varine zvino anenge zvane zvino zvokubika sero mukurubura inzwai guys kana ukashika pana apa uchinda kumba uri mubasi unofa kutenga mapotatoes ako pano pa rank woenda nawo kumba
nechine onion mapotatoes ne onion unotengera kusaidi kuno kuenda nazvo kumba nokuti nemazai ehe because zviri kanzi zviri chipi kuno kuzvinoita $5 kumadollars 50 rand 50 rand pocket yemapotatoes 50 rand pocket yematomato yemaonion saka 100 rand zviri chipi 100 rand kumadollar emari saka 100 rand $5 kana uri kuzimbabwe saka kuzimbabwe haukatenge chisaga chemapotatoes nechisaga chemaonion $5 zvinenge zviri more than that saka chii saka unenge watosefa unenge wasefa saka itriki yandadzidza panapa ndaona munini wangu achitenga mapotatoes nemaonion kati kwokutenga maonion nemapotatoes kumba hakuna here akati aiwa sineli ndozvizvazvi tigere kwama maboisi tangozvigarira hedu pano takangopakwa pano nhasi tigere akati aiwa sineli ndozvinoitwa ndobva ndirovera macalculations emedzi hanzi salipeka maski ndapota hangu saka ndotriki iri kuno guys kune vari kuenda kumusha musasiya mapotatoes neuyu nemazai nemaonion kai zvakachipa kunoku kumba kwanzi zvinenge zvakudhura getimbuta nyaya nevava vari paside buda tumela ashanda pano tumela rikai ansake kudhumelisa fela akiri kuvona kudhula fo usari dhumelisa akena kudhumelisa kavana akaro mafoni akena ko okaysarole mama oraihapo n akishapo wena oraiaburesa uya kai nakitenkisalaran o salaran uberekafa oritoraotexring oritoraa rishapo rina riya kai ano wena uy kai nakitla kadi 20 a december kabuwa wena awi kai wy okay usamesodreri uyeditseng obereka litsona alright so libusy ka holiday ne ribusy ka holiday ne alright mara musadi ukai ukotlungu musadi kuvima kuvima aona musadi yanakamuja kwetseketseng nemarra keshapo kikile tsekele sikoni mara akiri tsesero ne limilikani tsesero one limilikani akiri ari jani mulekani unyaka mulimi mulekani ukasi mukhoni unyaka mulimi urori vaitsanga manyana vani mapapa vajola vanwa satani wavereka serious vajola ili musadi wa muntu yo satani ubizi hei paina baba vandina mukadzi mukadzi anohura kanzi mukadzi akandihurira saka vabva vaningirira vabva vasiya kwanzi kana watenga unozobhadhira futi aiwa uyu onai zvaiita onai zvaitika apa mapotatoes atengera pano anditi luggage yabhadhariswa kujobek kujobek ndokwabhadhariswa luggage anditi tasvika pano apa ndopari kutengesa mapotatoes nemazai nemaonions saka zvinhu zvinenge zvadi zvabhadhara kudhara luggage saka panapa just a bonus it's a bonus ndosaka tichitotendera pano hanzi nahana nyika language vakadzidziwa nani ndakangodzidzira ini tenderaisiyana nemadiaries but okay mudimu wablesa ni wena vana vateng vateng kokai wena aunavona mara uile wanyala haurovalani umakatle wena akihana akidhumeli njoye yakahana yano mazioni harovalani mazioni haiti sex so mazioni haiti sex awa urari wena hauiti musadi wena waprofita kurari waprofita mara yano mudhimu kena kuvulelisenkuru usikaruvalili vasadi bona mudimu
Ari basadi vakushimba kusimba. Musadi awitsei. Ndokana mona ka dikepa mona ka yini. Musadi wakupeliwa kumbi. Vanthalwana. Musadi anokata kuri vari musadi nice. Musadi wamukupela. So rari wena usakupeli musadi. Haune nyere. Ndi kana musadi wamukupa kumbi. Kumundiena. All there. I'm fine. Asirele kotel. Asene mashini. Kunzele mukutaza ke misa komori ya kimpolisi. And na kaza thing at tsansa monna monna a lo a tlo go fa u serious re dala mo di tshaba mo di o ba le bible lo nyo go itse a ba tlo go fa ba ke khalo a ku tshitela eh then se mntu then se rena sa le re thoma se ditse tseng hey ba ke ba yo ya mudimu we wa kurata vano tsava mudimu wa kurata mudimu so urari 2017 abu kufitla kona no hauso ruvani hauso ruvalani zvino ndini ke nyani ma from 2007 kusa ruvani yeah oh papa urari wena mudimu kasibili ndivo yena musi 2007 usa ruvalani nagira lo pekuni la Nagira lo tsotsi sambona mo rendo mo bona gere Nagira lo tsotsi mara ke khale mara sometimes a o khale le ku ri u batla musadi a o khale bona wa nna mo le musadi u dai buto nga nga ta ka to mo ha okay ena zora itu ya tu ya tu nge tu a buri no pele ka ino muka nge tu ke bona bona powerful brand una go ira tsa Jesu na dilo kura ri bona no bona so buyetse back to vision musa na go vision eh mara ke nna ba ba tang ri ba tla go repa ba tla go repa mara ska o ska buya le kura tlo le kana le runa a ke tswa bo magogo re tlo magogo wena la ke tswa bo magogo ba nna ra ke ba nna mara yena ke sibe musa ke sebe go rura teng le ba magogo ba le kana le runa se se re batle motho wa tlhanga tsaka ya go ha magogo ba ba phema go no go no go tsone ei jane a le ona thaka tsetsa nanga ei no ba ke nyaka mo bona ke mara o rusitse mo 2007 o na le rusty mo 2007 a nanga re batla ba tsone ba re ga ira tsa bo Jesu tsa tsama mo dinga metsi Ano na tsala mudimu mudimu rukireri bona mucho bona o tshantsha le botlo Ba nna ndo tshantsha muthu mali mangwe to tsha muthu mali mangwe to phe muthu mali mangwe to bare Ano ke pala Ano na ke pala Mali botlo ba matho mo go tshaba mo Bara ka ke bana ba tuchi ba Aba ndo tshe ba nga mo ba o phetho ba tla tsheletse mara e tshe mara msadi o le yo o go hetile wa itse o go hetile mara msadi o le kuran o go hetile hai no tsonjo ke mara beri sa ro ba ke pila go le go go jimu ei mo sadi la na na ruira botla ya tsa re botla ka ndi wa i destroy wa i sing o le ba ri e ndo re tsa ri call drink ke ke respal o de ke skiller ke government ka sa go tsoga re tsa bana ba ba Kurari maybe maybe khantsa wena o sa musha i street. Maybe o sa musha i street. Ke musha street ya. Like musa mu yeti pila wa bona. Khantsa abatla wa ibona abatla wa ibona. O bo itse basa di musa. Mama ene re musha ba. Kan le nyaka bena. E ke tsene ke tsene. Ah yi wa bona ke na poso Ke yona poso ya puti. O ka sirima o tsene o tsene. He a u yeti halo. Ke tsentse le o mu pompe musa di o pompe mundu o pompe. Ora le pompe. U pompe muntu. Hene wena ma uri utsene utsene hayi. O bona kuri ari that's why atsense munno mme ka ka mujarakini yako. Abuto ka ba bula ke mali tu pompe. Eh, mara next time akiri ma unyetse ku tsetsela u kume ke shore msadwa go gotsa fetse. Eh, u gotsa fetse msadwa. Ha, ke sa to pompe, ke tlo be. U pompe. Pompa muntu. Eh, isa jo. Eh? Ora de pomba. Pomba muntu wa pombiwa aput. Ambonya na batamgunya. Ba di ba pombiwa wena.
kupumba muntu ubona mapumbire muntu muta kasitsense munna mumwe kama kwa muntu yapo eh mara ma uri hayi tsene a a bata ujola bathu ba kunaje ba uwetsa umbete umbete straight eh ane nake fetsa bona vanu eh anya ka dzula ndu wayetsa musa akiri munna eh ma bata even if abata 3 round wayetsa akiri munna wena eya ane yo kontra pablo mara ke ni jakiri ke musadika ubulele kuti basati barata eya le 3 tota le meka shokuri wadietsa wadi pomba upombe muntu kuri pakelo wabona matsugane akatsika tsuka ka speed wabona o tsugala pile a o tla gore ke lapila ke batle go tsuga even the body ila pile o ibe o itse gore upompile muntu ka pomba ka pomba ke nna ya ke nna no ba ka pele ri ya kuri aitsa even ga ruba ka pele ai ka setse ha le ka se fitifo eh mara next time ne o ilik just try it Kolega ga. Ke tsedi mphotsa ka ke di tsela. A ke ri kwa kwa tswana di mphotsa go tse di go dumela tse selimo ke re tlo kopa kwa modimo go ra fa msa. Bo. Eh ya. Ke se mo mana le nna. Na ba ka ba tsaya. Eh. Ah ya ba tsaya yo eh eh. Ba bua. Jo. Bo. Ke ba pala bora ka ntse. Eh. Ba bana ntse dinga ka mos. Eh o bata eh yona eh. Ba tla o ireka. Ya tungo ke beke re business e go. Ba nna nga tsana go fa motho la di. O bona le tsela. Ara wena o stinge eh. A ke stinge. A o stinge mara ke nga ntshega no go e kira. Mara o stinge mara mosadi ya re o kopa la kae go re ke selo. A o tsaka ke no tsela tsaka ke di fe motho. O fu wa yo mo fu wa tsela mo fetilo tsa go. O mo fa ke re bona o munyetse le mosadi ya go. Ko na ona le bana o tlogella bana ba go aketa. Ngutlwelle. Eh. Ona le ba re sa banyala. Banya go re re tsho. Dai. Akere bona re tsa dilo the way ya modimo. Yeah. Eh re tsa dilo. Mo tseleng ya modimo wa nyala go kerekeng a kere. Wa nyala go kerekeng fetsa go nyala and we tsa family ya go and then we reka bus ya go o tlo go tlogella bus ya go. If ever gore modimo a re wena o tsama happy. Wa na ke nga ka ntle. Okay. Nga tsena ka sadi ba ke to palla go reka bus. Eh, a dinwe a re tlo reka bus. O tlo go reka bus. Amogenyaka ke baba hulu ka mogenyaka ke baba ba ba botle ba ishiyele la mwene eh ke moni maris serious eh kura ro business eh kura ro business ke busy ka ni kura ri wa kire ba sadi ba ku ba ku kushiyele sa mara ba sadi ba hutoro o ka ro school ai kura ro lo nne bele tsiba kura ro school mus ya na me bo mbona ra o ka ro school na Apo lebo me ga na ke di tsotu blai. Serious? Ora yalo. Mara na akere ke bolwe na ka gore re di tsifela ri batho ra tsotsa. Eh. Mara ke go sheba ke go shebile fe fela je ka nake. Nake wa mushimane. Eh. Ah, ba lebo mmene. Ba lebo la ka tsanya na bafana. Bafana. Ah, rai. Mara bona na kana re di ntanga tsa rona dzi kaetsa di bentene. Mhm. Una kana re mo di ntanga tsa rona dzeyo magogo ba sori kana raisa di bentene. Oh. Rikasike. Ba bantu ba bana ka mbentse. Ah bona isi di runa isi nna. Maybe bona ba isi nna. Ba lawo ka mbentse wa isinza kuphilo. Wa isinya kuphilo yano. Straight. Kana ke tsana mo. Ba si yona mbentse ni batla. Nna ke ya ke tshole. U batla o batla tshele di yano batla ngwena mo motho modulo. Ma. Wena. A ke nya ke motho. Mo musadi o modulo ya yona o batla. Ba la tsuranta. Mara kona ke tsena la rato ke tau tangira ka tlhila. O tata go nna. Ke tlang bonen zara. Ke tande tsakana. Ha re o bo re ke mang? Re rato. Re tsuranta. Re ora ke a nyakuzo le rato. E ngifuna kuzwa go buya phi wena. Ke tinda go bet 3 chili tunda. So kwetse ku kwenze njani manje? Eh mara si sing cheke. Nizo kunikeza imali don't worry. Don't worry imali zokunikeza. Boshalana shema ntata mafu. Nizo kunikeza imali. Mahlala ngaphansi. Ubogula. Eh. Ukhu esikolweni. Eh. Athole uthenzane niwahlala nami wangitshentsha wangidraga. Manje wakudraga. Oh shame. Manje mawuya ekhaya akuna bantu. Ya mara nina mali manje basi. Awona mali pass so hlalapha. Yala ngaphansi. Oh. Okay. Nozothengela ufuna ukudlani wena?
kune palisi nani ndikuya mira mira ndopedza nama yayo ndouya ngiyabonga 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 aiwa zvaariwo guys hazviti zvaariwo hazviti aiwa ndikuzviona ndikuzviona but ndanzwa tsitsi unofanwa enda kumbaona mari mari yebhasi ndoishaya 350 pinda kumba bhasi hari kuita 350 ko hama dzako dziri kupi but itinisa kupe mari rega ndikutengere chikafu hande ndokutengera sadza racharega ndokutengera sadzamanotenga kuno tende uri kuda kushuta iwe andisuti izvezvi ndikakuudza zvokudhara why am in a street not now I must tell you the truth. Why I'm in the street, not now. Kudhara, mama. Ah, ndichibvutikwa bhegi chiko. Ndomurova uyu lerato. Azali lerato. Akabvisa bhegi rako. Ndomurova zvisingaiti. Handitori bhegi rako. Hatori bhegi. Kumbira zvakanaka. Asi iwe uri kuda kutengera chikafu unoda mari. Tenda sadza, mama. Please, noenda izvezvi. Kana vatengesi sadza. Ko, hande ndokutengera kakakwarotenga. Anodya. Wadya papa. Wareka alright samai woreka papa 95 palisi mara kikuzamile musi ipalisi plate mara kikuzamile ger kikuzamile musi sasano nekukager wabona uri chele juu sensa foka sara tadi chipsi ujedi chipsi audi bat bata papa ndakupa wani mari so usatisi wako mana hey kisono waiti kisono muntu ona zvari uyari ujanyahope wavona kani aramba chikokumbira vanhu mari yacho kyalebuka mbuti danki danki thank you my brother zvaakaita here guys mirai ndokutaridzai maiva asi una zvaari nime una zvaari drugs harina kunaka serious ne danki danki papa kiralivona thank you kiyalebukathankyou such a blessing such a prayer from a total stranger thank you my brother thank you from 2007 and mutomunwe nakonde ikabete ari kete spins ane ke chapa mudi zvakaitawo guys kana video inogona todzima ande tasimba ande kumba iwe udle serious ne danki my brother again allright sorotsama akarisakamona muri mutongerera muhau rive ritsamai ezori muri mutaoviyamahota allright shapa butisamai sintene shapa hanzi ndomuziva ndezvema zvema atati kwai handisi kuda akabuda zvaakaita waramba waramba kubuda pavhidhio naida mupa mari yakakwaresadza waramba uri pano tanga wagara apa ndikuburise pavhidhio ndikupe mari iyoyo uyapa ndokupa unopa handiva kunyima here kwai tanga wandibatisa mari ndipinde pavhidhio mari yakaipa veduwe kwai tanga wandibatisa mari ndibude pavhidhio uya ndikupe gara apa ndikupe ndokupa serious ari kuuya mirai mumona ari kuuya ari kuuya ari kuuya ari kuuya ush auya ush ush auya ush matengera makumbira yoropesera mubajeti usingadi uchida mupei 5 rand
Ah, wakuna drink yavo. Garapa ndikupe mari garapa. Ndipe ndipati. Garapa ndikupe. Ndikubude pa camera ndokupa no ndambokupa. Ndambokupa eh uyu ush ush eh tora ush. Kuda imwe. Nae. Kanjodai, dati buda pa kamera, nunda ambere buda pa kamera, ochi dani. Saka waso buda, waso buda. Saka lerato marindo kupa iwe, chichaka itika iwe kutu uzo dai. Chimbo uza, chimbo tu uza, chichaka itika iwe. Dokupa maria ko gara wako tu uzi. Dokupa, nukunye pe. Andi, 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 andi. Dokupa. Andi, sito, si manda, mbokupa iwe marise usina ndukumbira. Dokupa usina ndukumbira wani. Yes, be free, I'll give you. Aywa, dokupa uyu marusi, dokupa uyu. Mama ndipendipati. Tinokupa ndeyako mari atitizi tigere pano. Tinokupa. Tinokupa. Chitaura nyaya yako tiwe. Chichakaitika. Ndakakuta mzimbe mutanzana akagara nami akandichenja life yangu. Mutanzania yangu ari boyfriend yako? Eh, wrong boyfriend. Ndezvarini izvi? 2005. Kwakauya kudhara? Eh. Eh, mauna vana? Ora. Oya kubetsiri. Kulutumba kumba. Ora saka iya munna mu. Inarangu tsana. Ora. Saka iye ndi akakuti akakudirira madrugs. Eh akatengisa manyope ane dzimi anotengisa kane draka. Mukamudza nota kuenda kumuse akane draka ne adino myself. Akudraka and then wanga usingazvizino bva aramba angora bati kudraka wajaira madrugs. Ndipo wachitopinda maari. Until I get addicted. Kuswa wave the addiction, right? Saka wazove ne addiction yao madrugs yo bva akazoenda ipi murumo. Ani dzive nikadzwa ma friend yake ari kudzobe. Makasiyana sei? Akaona life yangu ikachinja kaenda. Akabhatiza. Iye aisvita here madrugs aya? Anga asinga asakapa iwewo. Ane utsinye murumo. Saka hauna kubva ipapa hauna mboda kutaura nevanhu vari kumba kuti vaudza kuti ndozvandiri uya mundibatsire munditore ndisiye zvemadrugs. Ndavaona umwana uya kubetbridge akatama akaninyepera anodzoka nditengera tikiti anomona. Ihama yako? Vabereki varipi? Vari kumusha. Une makore mangani? Ne 29. Oh! 29? Oh! Zvauri mwana nhai iwe? Une 29? Oh! Iwe? Iwe madrugs yacho ngamuna wabhema anopfikisa nemazino. Ndaida kubvunza kuti mazino ako akaita sei? Akabva nemadrugs? Ee. Waisvita chii? Kala yamuri white ikazivisa ne. Ee. Wangoritulaniji. Waisvita chii iwe madrugs ati? Nyaope. Nyaope chaichai. Ndo yakakudai so. Sa iko zvino rugara kuti? Kuno Sikumani. Kune mashaksi ndikupi iriko? Ee. Wow, all right. Outside. Asi wakasiya here kana kuti zvinombobata? Ndini kasiya mama sei. Wakasiya? Eh. Asi wakudya hako? Na. Unogona kudya hako? Eh, kudya nodya zvese. Kudara ipi nobve mani gari nogara nikaenda kudara. Ongo sagona kugara. Hey. Mwari vanokuda saka pangodati uchage 300 uinde kumusha kunana mai hati vana mai vari kwa mai vako vari kugwadziwa so havazivi uri so ndosaka unga uchiramba kubuda pakamera zveshuwa andiwana saka vanoudzwa nevanhu kuti mwana wenyu odai saka uri kuvarwadzisa vamwe vanoti wakafa iwe uri mupenyu. No, but unofa kuti hauna kana namba dzeumwe munhu ari kumba dzefoni dzekuti unokwanisa kufonera. Kudara yarasika. Namba? Ko iye havasi kutsvagawo? Anotsvaga, ndikaona kuFacebook last of last year. Vachikutsvaga kuFacebook? Ukatadza kuvapindira vanga vasina kuisa namba? Handina foni. Vanonzi vanaani tivatsvage vanhu vako? Vanhu. Vanhu vaikutsvaga ndiani? Hama dzangu. Unoziva kuti ukadzokera kumba nerato unosimba? Eh. Unosimba dzokera tazvidhula zvawanga uriwe? Eh. Ukadzokera kumba ukaenda kure nawo madrugs ukaenda kumba ukatanga upenyu hwako. Saka mazino akadonha nekuda kwedrug iroro? Eh. Ose. Saka unodya sei? Ndodya chingwa nemereka nefodhiriki nesaga nemereka. Nawo haudyi nyama? Eh. Hei. Kumbira mama ne. Ndinokupa. Ndinokupa. Mwari akubless mama. Ndinokupa.
ukanotengawo madrug zvava zvako asi ini ndiri kukupa nemwoyo wangu teerera udzele rato mwari anokuona ini ndiri kukupa nemwoyo wangu kurwadziwa nenyaya yako yawandiudza kuti uinde kunotenga sadza anditika ehe anditika good unouya rini pane pitore uniperekedze kumusha oda ndikuperekedze kumusha manje ndokubata kupi kana ndauya nokuti ina ndizi ndokuwanika unonoona busmani kama unewoni unoudzisa vakumani saka iwo unoreva kuti ndikakutengera tiketi rebhazi re300 unoenda kumba iwo udzise vavanoshanda kumabhazi vanonziva lerato anokumbira mari ari kupi vanokuonisa vakuda kunhamba zveshuwa munhu kumba muda kuenda zveshuwa shuwa asi unokuziva kumba kwatatyaka kumba munogara kupi maita ako mara 100 inotenga nensipo handina 100 ndikufamba ndikuenda kumusha ndinaitori nehandichina ndatokupa 50 rand iyo ndakupa 70 rand yakawandisa chaizvohandina mwana handina wena leratoendaira nikuonise nemagumba yangu mama notenga ndaona hangu kuti makumba kwane svina asi handichina ndo yandasara nayo apa china derati ndatokupa 70 rand ndo yandinayo auya hana uyi ndatomukwidza bhazi ndini hana kana sendi handina kana coin handina kana coin but wapiwa unonotenga sipo 10 rand famba zvakanaka ndodzoka iwe pano ndokutsvaka ndikupinze mubhazi uinde kumba iwe handina 10 hapachina imbonokumbirawo vamwe 10 hapachina zvinhu zvacho ndizvakaoma hadzi 29 newe ndatorohwa nehana ini iwe vanhu vane maproblem zavo tisora chitoinotoevautenda ati zvaurazvo zvishoma izvozvo kutenda mwari nezvishoma zvaona zvo zvino kuti vanhu vane nhamo dzavo kudzo basi taatenge taapadhuse chaatindeanangachiuchakuatikandikudiwa uko ndeananga chidida sha haudaro haudaro wauya kuti muri kudiwa mubhazi ndikati nani ndichamutsvaga kana ndadzoka ndoti ndauya ne300 kumba tioni pindaupinda aiwa ndikuvatara mapuraizi ari nomal paya kunana january andanda bedi bridge aiwa ndav bedi bridge rinoita anogara bedi bridge ndomuti hande pinda mubhazi ndibhadhire tiketi ndione tanodi akaoma gaisi chiregai timbochinja tichazokufamba tofamba tosa nechi wadzokazve wadzoka mambopavuti wadzoka wapuwa lerato iwe wapuwa mari wapuwa mari dzokerau unoionai ishai ashai akatoparira nemadrugs akatoshara anayo iri kupfenyegwa musoksum enda ndita kupfugama pasi achikumbira zvokuti unotomuhwira tsitsi kana usingamuzivi akangodzoka ndakuti chipinda mubhazi tiinde ndakuva kuti anoti chii ndoti tafunga zvakanaka chega ndikubhadharire bhazi pinda mubhazi tiinde habvumi anomuzivi tamuona pano tachingomubvunza nyaya yake pano saka gaizi inzwaika serana kondakta iwe hanzi ndavafarira aritekeneraskiaizigon avano kwavaenda saka guys ndozodzoka nditika regai timboti kana tamboti fambe tikasvika pane zvimwe zvinenge zvichinakidza tichingoonesana nditi ndichingokuonesai ichingokuudzai kuti apa tava apa andika apa honai imi muzoti mwe muchinda tena wesu nokuti gwendo kwacho kwakakura gurefugwendo gurefu mai mwana gwendo gurefu izvaminoti
ndakufanirwa nevarungu guys ndikufanirwa nevarungu vangu ava vekambani yangu ava regai ndipedze life tosangana futi esi viola samurisa.